ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Tadzoka zvakare panapa. Sezvamuri kuziva kuti tina Mai Kacheche vari panapa naKacheche wedu akonzeresa kuti tinge tiri tinouya panapa. But chekutanga kana wanga usati wasubscribe on our YouTube channel, subscribe. Kusubscribe is for free. Also don't forget to follow us on our Facebook page, that is Saint TV. Nhasi tadzoka zvakare tikatega tizovadongorera nekuzovazivisa kuti zviri kuitika. Mai Anne, munofara here? Handiti? Iri semiri? Miri iri nani, ndingodzimba zvayo apo neapo zvouzvere musana nemakumbo aya ndofunga iBP. Alright. No, ari sei mucheche? Cheche wangu ari bho zvake. Handiti? Titende. Alright. So tati tidzoke zvakare nezota yava pano tikatega tidzoke. Zvino panyaya yeaccommodation because ndo chikuru chatiri kuda kuti munge muinacho. Ndati ndozopai update. Takwanisa kukuwanirai one room yekuti munge muri munogara kuAirport kwamakarequesta. Makanga makati kuAirport kana kupi? Diesel. Saka tawakwanisa kuwana kuAirport. Tichibetserwa nehama dzakaona story yenyu dzakasiyana siyana. So mungadawo kuti kudii mungadawo kuti kudii kuvanhu vabatsirana nesu tiwane pekugara? Ndinotenda Mwariwo andipawo vanhu vanenge imimi vandibatsirawo kuti ndiwane pekuti ndigare nemwana. Tinovimba kuti zvichaenda kumberi, tichagara zvakanaka nemwana kusvika zvofamba zvakanaka. Handiti? Saka zvatichaita tichabhadhara rent ye2 months. Handiti? Ipapa tichabhadhara 2 months. Zvakare pamuchanogara tichatrai kuti pange paine chikafu chinokuringana imimi pamwe nezvingadiwa kuti munge muri munochengeta mwana. Handiti? Aiwa, tinotenda. Uyezve toda kungokukurudzirai kuti musakangana kuendawo kuchechi. Handiti? Kana mazosimba pamberi apo makwanisa kufamba nemwana mowanawo kuchechi. Ndichakuintroducai kune chechi iri padhuze ikoko kuna mufundisi wandichakuintroducai kwavari vandingatenda kuti munogona kuzobatsirwa ikoko. Handiti? So hama dzangu, ndo update yatati tozokuzivisai. Takwanisa kuvawanira accommodation, chikafu tichaita kuti chikafu chingakavha kana 2 months chinge chiripo. And also so mumba umo hamuna chirimo. Kune vangada chekutanga tinoda gas stove. Handiti? Vanenge vakwanisa kutiwanirawo gas tank. Vakwanisa kutipawo zvekushandisa mablankets chichi kuitira kuti vange vari vanobatsirika. Thank you so much for your unwavering support nekuramba muchisapota basa repaSaint TV, basa richienda mberi. Basa iri harisi rangu Saint, kana zvaitwa tatozviita tese. So pai pamunotumira zvamungatumira, batisa zvamungabatisa, aiwa hamusi kuitira ini but tiri kuzviitira isu tese pachedu, nekuti dzimwe dzenguva unogona kuva nacho chekupa but wogona kutoshayiwa wekupa wachona. Handiti? So ini ndoona fanike kana watowana wekubatsira, it's a favor yaunenge watoitirwa naMwari iwewe. Handiti? So muri panapa taura navo vakati aiwa regai ndisare ndichigadzirira mangwana makuseni, tichavatora tobva taenda navo kumba kwavo kunyowani kwavachange vachizonogara pamwechete nemwana zvichidaro. So ndichakutsvagirai foni zvakare mangwana achona kuti ndinokupai futi nefoni yekuti munge muri munoshandisa. Handiti? So hama dzangu, ane chaangada kubatsira nacho chekushandisa, ingava mari kana kuti masununguka kunge muri munongopfuurira mberi nokuita zvatachingoita kutibata, isusu tichaita mavidheos ekuramba tichiratidza kuti zvii nezvii zviri kuitwa nemari dzamunenge matumira. Mwari wekudenga vachikuitirai zvakanaka. So regai tikusiyei mumbogadzira. Handiti? Nemucheche wedu. Alright, so don't forget chazika kune inonzi Uncle Saint promotion yatiri kukubvisirai 5% pa anything chaungada kutitenga chemasolars, mabatteries nemainverters tinazvo zvese. Aiwa, chamunongoita kungobata chazika electricals panhamba dziri pascreen. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now chiti, it's much love and God bless.